kwamai kunaka ndine 27 years ndiri vendor ndozvandinoita ndogara kuyapwedi kwaiuya kanzuri chitora zvinhu vaisvika vagoita zvokubata vakadzi kanti wakasvikirwa paya unotanga kuita ngo uri kutiza ugosvika pakubatwa ukandwa murori apo uri munhukadzi ndo zvimwe zvacho zvataisira tinosangana nevamwe kana nesuwo takatombosangana nazvo kana kusvika pakubatwawo zvisina tarisiro kungobatwa pamiri kungobatwa miiri wako ndo zvatinotarisira zvatinosangana nazvo zvakatomboitika pamberi pechicken slicer vamwe madha vakatotakurwa murori kuchiita zvokukandwa miiri wavo ivo kutobatwa kubva wakandwa murori imomo ndomaendero avakaita isu zvinotiafekta nokuti pataimu yaunobatwa dzimwe dzenguva pamwe vanenge usina tarisiro yekuti uchabatwa nemapfekero vamwe vanenge vakapfeka vasina kupfeka matrouse asina kugadzirira sataimu yaunokandwa murori dzimwe dzenguva unokandwa wobva washama hembe yako hembe dzako wobva wasvika kana kuti wopinda munenge mune varume wotosvika pakusatarisira kuzoonererwa nevamwe miviri wakavanzika kuti tiripote kana uchinge wakandwa murori hakuna kwatinokwanisa kuripota nokuti unenge waendwa newe nepurisi wakuenda unosangana nevarume futi kuti kwaunozviripotera hakuna nokuti ivo ndo zvavanenge vachiti vatinenge wasunga uchinzi watengesa pasisirina mutemo saka ndo maitira zvinoita indoda hangu kukukurudzira kumadzimai kuti mudzimai ngaashande zvemaoko kazhinji kacho ukaita zvemaoko zvimuimba yako kana zvinhu zvako zvinoendeka kwete kumirira mari yemurandarume nguva dzese hakuna kwatinoenda nako saka mudzimai ngaashande nemaoko wakasashanda mudzimai murume anouya kana kuti ne $2 mumba pa$2 iyoyo anogona kusasiya kana mari achiti handinai mari muwaleti mangu saka na uri mudzimai uchizvishandira hauna nguva yekubvunza mari yababa nokuti unongo ne mari yako kudhara yaunenge unayo.